Vatungamiri vekumachechi mune basa guru rekupa hope kuvanhu kuti vazive kuti situation yatiri iyi sevana veZimbabwe inouya ichidarika. Udzai vanhu kuti muno muAfrica maimbove napresident aitoita nharo naMwari achiti iye since aine mari zhinji negoridhe nezvese ndiye ane simba kudarika Mwari. Zita rake rainzi Herod, ndiye anoteedzerwa nana Tagwirei nana Mnangagwa. Saka history ine tsika yekuita repeat itself. Utungamiri hwaHerodhi hwadzoka zvekare munyika dzemuAfrica. Vanhu vachitambura muEgypt iye aiti vanhu vari right, achikanyisa vanhu zvidhina nemate. Ndo zvaiitwa naHerodhi. Kukanya zvidhina nemate munguva ino zvinoreva kuti mucivil servant anoshanda mwedzi wese womupa salary ye$230. Lecturer, doctor, teacher, nurse ndo kukanyisa vanhu zvidhina nemate ikoko. History iri kudzokorodzwa zvekare. Ndizvo zvaiita Herodhi kusvika muchinda werugare atsamwa akazotaura chirungu chinoti let my people go. Regai ndisiyire vafundisi basa iri vaite basa ravo rekupa vanhu hope murevolution, because it is the duty of the clergymen to share hope amongst our people. Isu redu basa is to organize a good fight so that Zimbabwe will be saved. Yesterday, Tanzania yakabuditsa results election. Mai ruling party wemuTanzania, after arresting all opposition leaders and disqualifying some, akaenderera mberi akazvipa 98% of the votes and announced herself the winner. At the center of the protest, vanhu vachifa muTanzania, internet yakadzimwa, magetsi akadzimwa munyika yeTanzania, but she got the guts yekuenda kumberi akati ndindawina, and ndawina ne98%. That's Herod's way of doing things for you. A dictator has no shame. 2023 makazvionera mega kuti vabira sarudzo dzejekerere chii chakaitika. So Herod is back in Africa again. MuZimbabwe we are heading for a serious crisis. After rigging 2023 election, the dictator haachatodi maelection zvachose. Ave kutogadzirira kingdom yaari kuda kuti iwepo by 2030. Then Zimbabwe will never have any election anymore. That's the works of a dictator. Saka mukaona zvigananda zviri kubuda dikita each and every day, they have a genuine cause to fight for. They know kuti matenda ese ekubira nyika ndeavo. They know kuti madhiri ese ekuba goridhe renyika nezvicherwa nelithium ndeavo. Saka munhu akadaro you cannot divert him from a chigananda way of doing things. Isisu the mass of Zimbabwe ndisu tisiri kuisa enough effort nenhau yekuti we don't understand what we are going to lose in the hands of zvigananda izvi. Chigananda chakafanana nemushambwe. Kumanyika mushambwe toti chishambwe magupa aya
anoenda kudhibhi kumombe aya. Pane rimwe racho rekutoti unotoita rekuuraya haribvi kana raruma. Kana raruma ratoruma. Saka zvigananda zviri kufirapo because ndo pane zvese, ndo pazviri kudya everything pana Mnangagwa ipapo. Saka with no Mnangagwa there is no life for them. Saka they do anything, total anything kana muchida kufaita zvigananda. So understand the fight yamuinayo. The fight against chigananda haisi nyore. Chinototi uraya hako ndiripo. Unotopwanya dumbu zenenero rotouraya. Ropa rese rachinenge chichikweta pane system rotorasikira. Icho muromo chofa chakaruma. Ndo chinhu chinonzi chigananda. Saka ndodaira kuti tine vanhu vasina kunzwisisa pakanzi chigananda naGeneral Chiwenga kuti aitaura chii. Tiri kutaura kuti we are dealing with a person asina an option B. Isisu tine plan A ne plan B tichiri right. Chigananda hachina plan B. Chinofirapo pakulooting ipapo. Chinofirapo pakuba goridhe. Chinofirapo pakuluta nyika yese nematenda. Hachibvi. Because chigananda chinenge chitori panguva yekudya kudhara chiri pa feeding point. Saka chino understand the nice taste of the blood. Saka chinotokutaurira kuti ndofira pano. Ndoziva kuti vamwe havasati vakuunderstand mhuka yatiri kurwa nayo inonzi zvigananda muZimbabwe. Hachisi chinhu chekusekerera kana chekumbopa echanzi woti haa zvimwe chichadai mutemo unoti chigananda hachitedzeri mutemo. Ndosaka isi takati iwe hatiteereri zvapotaura kuti ungati ndisungwe nezvigananda inini. I don't want. Chigananda doesn't follow rule of law. Dai ari mapurisa aida kutisunga takamhanya. Tonodefenda kane maloya edu. You see, hochitaura chirungu. Manje kana chiri chigananda hachina mutemo wachinotedzerera. That's the situation we have in Zimbabwe. Chikatowana pfuti chokupfura. We are dealing with the most dangerous person in Zimbabwe. Saka the people of Zimbabwe, you must understand kuti who exactly is your enemy. Who exactly is the enemy of the people. So you must make sure kuti kana uri kuapproach chigananda, you approach netsono. Usatombofi negotiate nacho hachibvi. Ungabaya spray hachibvi chofirapo. Kutongobaya dumbu iroro netsono. Then woziva kuti zvapera. Because kuti uti chinobva kuti hanzi unonegotiate nechigananda kuti ibva pauri ipapo hachibvi chigananda. That's the situation in Zimbabwe. So wese ari against 2030 agenda ari kusungwa oiswa mujeri ende haubudi. Isu tiri kutaura tiri pano, we understand the plan of the dictator. Hatitye kusungwa isu, no, we are not afraid. But we understand the enemy yatiri kudhira nayo kuti is not a system zvigananda. Chechipiri isu we understand kuti in a revolution never lose a commander. Things change. Zvinhu zvinochinja. Izvezvi mamwe mavoice amakajaira haasisiri pakati penyu. Hatichanzwi ana baba mudiwa. Hatichanzwi ana nyoka yemabhunu. Hatichanzwi Traore updates. Zvigananda, they are not playing. Understand the enemy of the people. Ndosaka takati mu revolution let's unite and focus on the people's agenda. Change Radio is rebuilding a second platform. The main channel was taken down. Zvigananda hazvirari. Yes, tinoziva hedu kuti ruzhinji rweZimbabwe we have names dzatingada kuti dzititungamirire.
But that's not the right time. This time is time to focus on the agenda. This led to the core of unity. Kubatana. Let's maintain that the only weapon we have towards a new Zimbabwe is unity. Zvigananda zvine zvese. As long as they are sucking the blood of the people of Zimbabwe, they have everything because they survive on the blood. No kuti chigananda. Saka hazvisekererwi. Wari mumagroups edu about 15 revolution vanozviziva kuti maadmins mutemo wedu ndewekuti don't ever tolerate chigananda mugroup. Hatisi patime yekudebata pano. We are listening to one command. Chigananda chinouya netopic yekuda kudivata vanhu because chiri kuseva a purpose of disturbing the agenda of the people. Ndo zvinoita chigananda. Saka isu kwedu I'm sure wanombouya kumagroups kwedu vanozviziva ende akazara ese ari kuma 15. Asi our admin team understand the enemy which we are fighting. Ndine 2 days ndandichimboita follow up ndichienda each and every group ndichitarisa basa riri kuitwa. Muri kutifadza wafana basa ramuri kuita iroro. Zvakanaka izvozvo zvigananda butsurai. Wemachechi Inzwai. Izvezvi mukuru wechechi yePhD aronzani Magaya akasungwa nezuro. Ukangonzwa zvanzi rep, ziva kuti 90% kana ari prominent person inyaya dzepolitics. Rep ndio inoshandiswa the enemies, ndio inoshandiswa nesystem because they know exactly kuti mhosva iyoyo inonetsa kudefenda in the court of law. Because the only defense inouya ne-one defense yavanoti consent. Mamwe ese zvaungataura that will be mitigatory factors. But that time vanenge vachikufixa, they will be feeding on your blood because zvigananda. Saka ndodaira wemachechi onzwa kuti hatiiti zvepolitics. Umwe wenyu muprofita uyo is gone. Isa hatimuzivi isu. But they are coming for everyone. Asiri kusupporta the 2030 agenda iyi. That's the efforts of Zvigananda. Saka ndosaka tichikuudzai imwe machechi kuti pray like Romans. Makauya henyu nemapentecostalism mazuva ano muchitaura ndimi nesu tinodzifarira, zvakanaka izvozvo. But when you are praying, pray like Romans. Never open both eyes. Rimwe zitsonga rigare rakatarisa kudhoo kuti hamusi kupinda chigananda here muchechi. We can't teach you everything. Wapostori, you are next. Especially kwamarangi uku. Mukangoramba kuteerera 2030 agenda chete muri kupinda futi mumajeri. Saka wemachechi munhu wese pinda murevolution. Ufambe nevamwe, otherwise the dictator will finish all of you. No one is safe under the leadership of a dictator. Wana Mike Chimombe, mamemba ezanu chaiwo. Waiva nezvigaro zvinoremekedzwa. Wana Muzembi waripi. It's not a child's play. A dictator is there to kill, destroy, and steal. Pamberi ne revolution. Pasi nezvigananda. Lomunyaka siyabangena. More new developments. Ticharamba tichikupai. Kuma platforms kwa munoswera ikoko. Nasi mamboenda kuchechi mapiwa hope. Tonzwa vamwe vanenge vakukwesena leadership yerevolution. Warume, the command yenyu yerevolution, they are not playing because we don't have a choice.
Wana komanda Geza wamuri kufamba nawa. They are not playing, they are not simply sleeping with the agenda of saving the people of Zimbabwe. So trust your leadership, trust the processes. Wakasungwa vari kumajeri wakamira panzvimbo, hawasi kusumuka sumuka. Isisu semasi, our duty is to unite nekunamata takavhura ziso 1 rimwe takatarisa kuti muwenga ari kupinda nepapi. Todaira kuti tapedza hedu speech, regai tidaire mafoni, asi pamberi mberi nerevolution.